mudzimai anogara muvhireji medu asina kusvika panapa nhasi e, achiti uyai muone zvaitika pamba paamai avo varohwa nemuroora vakanzi uyai muone munharaunda muno munhu anonzi muroyi vachisvororodzwa nemuroora vakapwanyiwa midziyo ikaiswa mutoireti hama dzavo wea Saka ndakazosvika pamusha ndobva ndanoonawo mapureti, zvimidziyo nezvidhina zvakanga watemwa nazvo zvakanzi zvakakandwa zviri two asi one ndochakanga chakavatema ndikazviratidzwa ndakati anopo nyaya iyi inonge ichida kuti kana yabva inoda police case saka tofanira kuiripota kupolice then yozoenda kuna mambo Ikaenda kupolisi vakanotongwa muroora ah, mudziyo twakazosentenswa zvecommunity service zvemwedzi mukani tobva tazodzoka kuitaura pavillage level muroora aita sekuti ari kukumbira uregerero asi akaburitsa kuti vamwe mashoko ekuti akari very confidence kuti Amwene muroyi nokuti akati vanotova nedzimwe mbatya dzangu dzinopfekwa nebere ravo muroyi tinovabata. Takati ano ah, hazvina kunyanyoshata zvazvo. E, waifanira kukumbira uregerero kuna amwene. Chinhu chakazonyanyotinetsa ndechekuti taitaura Sunday Monday muroora akabva anopaza imba complete kusvika haizvozvo anenge ari kungorara muchisusu. Hapana pokuraza akapaza imba yomurume zvekuti murume uyo ari kugara musango kutaura kuno ende murume uyu anorohwa haana chaanowerengiwa pamusha kuti panani saka amai avo ndopa wakati vazotsvaga rubatsiro rwokuti wangabatsirike sei kuti wagare zvakanaka ndosaka nyaya ikazosvika kuno Agarai zvenyu sam. Ko iyo ndinoipedza kuti mama atidava achimboasiya eh, gogo ava ndakatovaona vakadumbuka ndazoona kudhara gogo muri right tiripo makadini munomuziva here munhu ndiani uyu muroora muroora akaita sei Muroora uyo akandirova nezvidhina akanditi ndiri muroyi ndine nyengerezi dzekupfeka hembe akabata vana anovhara kutanga kuvhara nyengerezi ndizvozvo eh. nyengerezi dzekupfeka hembe dzake dzaakashaya muri muroyi muri kurara nemwana wenyu wamuri kurara naye saka ndimi manditadzisa kuti atore nhingi stand yekuti abve pano pamba penyu pano saka muri kumita murume muri muroyi kushedza vakashedzera akabata akasumudza maoko uya muone chimuroyi chiri muno uya muone chimuroyi mapureti angu akapwanya mapoto angu akapwanya akaenda kuisa mutoireti ndopavakati aiwa izvi izvi zvokurohwa kwamaitwa uko imi mechiendai kupolisi munomangana kupolisi kuti vanokuitai sei ndopandakaenda kunomangana kupolisi polisi akati mimi muri kudei ndikati aiwa inini muroora iyeyo kana achidanana nomurume wake ngaabve pamba pangu ndisare ndirwani ndichirikadzii Ngaabve pamba pangu vaende zvavo kunovaka stand yavo yavati aiwa takapiwa stand yedu nasabhuku. Ehe. Anga akawanda sherufu yese. Sherufu yese. Ehe, sherufu yese nedhishi kana mukauya madhishi yangu ariko yakabungika. Sabhuku makaona pese. Mapureti wairatidza kuti waisuka. Taisuka mapureti. Eh, handizivi kuti kana waisuka sherufu yese but ndakawana mapureti akasara hongu yakanoiswa mutoireti chakamera handina kumaona asi akaenda dhishi ndakatadza kukwana ndakariona Rakangopwanywa robva rasiwa. Hapana maspoon. Aiwa maspoon handi akasara spoon yangu yandibikisa muriwo yakasara ndanga ndaisuka. Nai gogo. Yamaibikisa muriwo, meaning kuti mapurisa anga ari mudhishi anga mashandisa ndo akapanywa. Yataidyira yese iwayo. Ehe, Andinoda kuedza kukorekta pamati asm shero. Aiwa, yataidyira. Mazvigadzirisa. Ehe. Muroora mainani iyo ke munobvumira mhosva? Ndinobvuma mhosva, asi zvokuti ndakapwanya zvakawanda kuita. Munobvumira mhosva? Mhosva ndobvuma. Yekuita sei? Ndakapwanya mapoto matatu nemandiro matatu. Pamusakapei? Vakanditi hure. Makore ese ndane 5 years ndichigara navo, vanondipomera kuti hure. Ndikanetsa nemurume, standing yangu, murume ndanetsa naye, standing yababa wangu handakwandoenda, ivo nditi hure vakastendi yangu kutsvaga kwekuenda iko zvino handisina kwekuenda. Maichimbomira. Mumwe chete. Mumwe chete. Mapedzi apane zvimwe zvinozoitika ngekumapurisa amakapwanya zvavataura panondo zvavataura. Ochidhina ndakakanda. Ane Achikatemana. Ane sezvataura mati vakanyepa kuti chino. Vati sheriff vese, haisi sheriff vese. Vakoreti. Mapurisa isu. Vakuzvikoreka. Chidhina chakapanga. Ndakakanda chidhina asi vachikatemana. Amai, maita kuchiite sechidhina. Kwangu kutaudzana mashoko akaipa. Dai chakasvikira ambuya makavati bo vakabva tiro hure hwenyu hwavaikutukirai vaigomapera. Aiva kwangu kunzirawo mataurirano akaipa. Alright, ngatiende pachivanhu chedu. Hazvina basa kuti hazvina kurova munhu, kungonzveka chidhina haisi mhosva here? Tarise murume, murume. Mati? Murume wenyu. Tinodanana, asi kuti dambudziko Ah. ramai. Muchikumira here? Siya imi michimbo. Eh, ndinomuda. Muchaona kupi? Mozambique. Handisi kumozambique vanhu vakaita ndiri pane dzimwe tsika chedu usingazi mumozambique wazvarwa ku Muno muZimbabwe. Hausi kumozambique. Nyaya yekuti takabva neku from origin, ndi munhu wese mumwe akabva nekumozambique, mumwe vanoti anonyanya kuTanzania, asi matapedzisa ti tsika dzako dzakaita. Munobvuma here kuti makavati uyange muchimuro ichipa? Chikaitika muvhireji ndechekuti pavauya agona munhu, agona munhu akauya, vakabatirwa zvinhu zvavakabatirwa amwene wangu. Vabatirwa kudaro, isu vakazopindawo kubva kune mukoma wacho kusvika kune kupedzisira, isusu isu vana vaviri vabva muvhireji. Zvadaro musha wakabvuma kubva varipa kuna gona muroyi, asi kune zvanguwo. Vakaripa ini? Vakaripa mbudzi mbiri. Zvakabvuma. Nyengerekezi yavo. Nyengerekezi. Uyu mwana akafa? Handina mwana, asi mwana wangu aingorwara rwara, chishepo chichikuti mwana wangu aingorwara rwara, chishepo chichikuti kana vakamubata ungofisuka nguva nenguva, chinoenda kuchinenge chinodzingariya gariya. Saka vakabatirwa nyika. Vandashaya hembe dzangu mumba vesa pamutariro pakuona kudai, ndakadzishaya pangodzigona muro yangu uye vandadzishaya hembe dzakaenda kuno. Hanzi hembe chii? Hembe dzangu dzekupfeka inini. Hembe chaidzo? Eh, dzibva muviri kwangu, pangonzi atoya ndakadzishaya, ndadzishaya unaro gona muro yachiuya kwandasvata. Vakabatirwa nani? Nezvinhu zvavo, asi vatanzi ndizvo vakaita vavo. Ndozvavakataura. Ndiri kukumbirawo vari kuseri atiwa neshungu togadzisa musha wenyu. Ndiri kuzanona iyama yenyu, handikuti iyama yenyu ndiani wenyu? Ha? Eh, ndinoda kuti gadzise musha wenyu. Ndikuona maoko enyu ari kuwanda sei naigogo kukudzoka kwamuri. Gonaro auya akaita sei? Makati china gonaro? Gona akauya. Musatye zvenyu kana makataura chokwadi, chinopa kuti mumirira nemuroora. Mhosva yakaitwa ndomuita kuti nyange makaita muroyi, ndokuudza kuti wano nekuti ndiri kupara mhosva, handizvozvo? Ndoda kuti tifambidzire tese. Gona rave makanzi mune chii? Gona uroyi akauya nokuti vanhu vese uyai, ndikatati neshu, ndikati, "Ah, inini mhuri yangu iri kuita sei? Iri kurega kunengera kuuya mumba. Regai ndiite sei, ndinzwewo kuti zvinorevei." Ndopaakauya gona, zvikanzi, "Pindai." Ndobva ndapinda, zvikanzi, "Imi amai, baba wenyu Ndwakatora mushonga wawerapi wawakazokuita imimi mwega. Saka muchiita jambwa munyama ramunaro. Saka muchingonzi muroyi, muri muroyi, muri muroyi. Baba wenyu kumusha kwangu kwandakazvarwa. Ndokutaura kwakaita gona. Ndikati aiwa kana zviri izvo ndibvisei ndibvisei ndochavakaona vakanzi ndikabviswa ah. Sabo. Mamwe ipo. Inini ndakuti on risk. Ndizvozvo. Ndakakuti chinhu chazotsva tsamba yako na uri. Ndakati munyika medu hatisi. Matambudziko acho. Ndakati munyika medu hatisi. Zvitendero. Hatizvide. Hatizvitendere kuti hatibelieve. Imi makati aiwa ndisu matambudziko. Chokwadi. Sasabo. Dambudziko mariona. Eh. Alright. Ava mai vakaziva. Ndakakuti ndoda maminitsi. Yeah. Mangwana. Eh, ini handifare zvokunyepa. Ndakange ndichingopa ndainge singatonyanyowanika panguva yazvaitika nekufamba nokuhamba mabasa. Ndakangonzwa kuti vabatirwa vabatirwa nagona vakaripa mbudzi mbiri. So ndozvinhu zvandikangoziva ndozvandikangoona mubhuku kuti vabatwa vakaripiswa mbudzi 2. Mukadzi uyo akaona chekutaura. Kuora kwedambudziko romumba makabva rona riri ambuya vari muroyi nokuti ndozvakabuda kuna. But mambo tichitaura naye mukadzi uyo Aiwa, handisi kumusunungura. Iwe usati ini ndiri kutonga nyaya. Uyu ane akatadza. Nokuti akagara akaseva kuti amai vanoroya vakaishaya pekuzvitaurira. Ndinouraya saka. Ndikufamba newe, ndikutowirirana newe. Ndikuziva pameso pake vanoita zvakawanda. Ende anoziva vanoziva chimwe chavanacho chii pawaifamba mapostori. Taingobata izvozvo tichinzi zvinhu muchazviona nofamba kufunga. Oh. Saka chamukazonatsoona chii chamakabata chacho? Inenge grace yavo yakatorwa. Yakatorwa. Ten. Ndini makore nenyaya. Ndakakuudzai kuti nyengerezi basa raidhorei. Ah, yakatorwa zvakawandisa. Pane zvimwe zvisingatadzi. Waitanzi inoita kuti vana vasakuite zvakanaka kumubata. Inobvisa vanhu pamuviri. Inotsvera zvemumaminda. Ah, zvakawandisa zvakatorwa. Saka nhai hanzvadzi ko Mira, vamwe mira, mira, mira. Uripinda chiita mubvunzo. Pedzisai wozopinda mubvunzo. Zvapera. Inopesanisa vanhu kuti vasagare zvakanaka. Kunyanya kuvana. Kumbira Yatorwa nyengerezi yatorwa manje kubva kuna gogo avo. Yabviswa yabvisa mbudzi dzavo. Saka zvapera. Zviroyi. Pera zvakapera. Hazvina kupera? Kumuguta zvinopera sei? Hazvina kupera because matambudziko acho haasi kupera nokuti kugara mazova. Right, ko zvamauya kuno nhasi nyaya iyi yapinda kudare ramambo. Zvimwe izvi zvakagonekwa navaroyi zvakapfuura. Zvimwe uneferi yekufunga kuita sei nayo kuti zvipere. Ini ndikufunga kuti pandikugara ndikudzvinyirira nokuti mwana anoti stendi yababa vangu, amai vachiti mwana ndi ndakazvara istendi yangu, munda ndewangu. Asi nyaya inenge yatangira kumwana, amai ivo ndovazopedzisira nenyaya, indosara ndiri ndega panyaya. Zvichitiwo here matauro makapwanya ndizvo. Ndakapwanya zvekuita community service nemapoto iwawo, ndikati ndovaripa kubva varamba mapoto acho zvakabudisa ndakavapa. Makapwanya ndiyani? Ndakapwanya mandiro matatu nemapoto matatu, ndakavaripa nembudzi, ndikandovapa mbudzi. Isu zvitozivana pachaitwa last Sunday. Asi papoto vakati yakapurisa ndida kutidiki nembudzi dzacho ndikandova. Pamairi pa asikana vangu vari mberi. Yeresa ngwaripo. Aripo. Hembe dzakadzoka. Taurai amai. Amapedza avo taura. Shuwa pakuitika kwaitika chiitiko ichi isusu takuda kutonga nyaya pabed level sabhuku vatoti vachipira nyaya yavo avo vachibvunzwa kuti ndizvo here zvataurwa naamai hapana chavatapinza kana bvunzva hapana kana chavatonyepa zvese zvavadonongodza avashawa ndakatosvikaona zvototi papa pateta vatosiya zvimwe akavasvipira mati tu. Pu mate yange akora zvekuti izvi zvinoita mombe kana yakabopwa pangoro yemafuru iye anenge echimhanya aye makobvukobvu asina kana mvura. Ndomate yange akasvipa nama handisi kuda kuvanyepera ndivava ndakatomubata chidhinha ichocho kuti vazochikanda ndikandira tovabata kudai ndichiedza kuti ndivabate kudai ndida tovatakanudza taidzoserana vabva vasvipa mate. Iwe iwe une makore mangani? Gogo mune mangani? 75. Waidzorera nduku. Mubvunzo wangu. Kanzi dai vari amai vako wainzwa sei? Zvinorwadza. Wadi Taurai, mubvunzo inouya pakuidai. Zvadaro vakasvipira mate kaviri mushure mokunge ndamubata gogo futi achida kuita step tapinde mumba ndobva ndabata bva taiwayo musandibate nyama dzangu dziri kurwadza ivava nyama ndobva ndamusiya zvinanziko zvandoda kuita ndinoda kuti achiti nomuromo hapana action andoda kuita ndobva ndishuwa ndavasiya mushure monge vati vapotsa nechidhina chekutanga chakarova pachidya chechipiri ndobva chapotsa ndobva chaenda koita kurova pasi zvidhinha tu zvakakana pandanga ndoda kuva pandandibvunza ndoda kupinda mumba ndopakati aiwa hapana zvandoda kuita chinisiyai shuwa ndobva ndavasiya ndopavakadai pachisitubu ndobva vati mati avo pu ndobva vati pu ndobva atete ndobva vati ah iwe kana newo puwo handivakabata ndobva vadaro manje avo ndobva vakatendeuka muroora ndobva ataisa kuvhireji kudai zvikanzi vhireji mudakona muroyi here muroyi ari muno muroyi mhanya mwana muroyi handisi kwanyepera kundova mhanya mwana muroyi vakatendeuka vakati two steps utaisa mwana chimuroyi muroyi zvokuti matsanangudziro avaita so vaita vari kuratidza kuti vari kushaya kuti wedzira vakanatsogudzikana naro mahana mavo kuti ndanatsotaura kuti vagudzikana ndori vainatsoishaya vakagara muroyi vakagara chimuroyi ndiri kuda mbatya dzangu vachikuda chibhagara pasi dzakati wanonyengekezi yako waida kuuraya mwana wangu iwewe waida kuuraya mwana wangu akatozo nagona ukamutadza akatozogonwa nagona ukabata zvinhu kuna gona iwewe waida kuuraya mwana wangu akatozomutadza saka nhasi ndoda zvinhu zvangu ndoda mbatya ndati ndoda mbatya dzangu iwe iwe ndinokusumukira iwe vachitira zvakawanda atete kazotaura muromo kuti hure muromo kuti hure wakatozotaurwa naatete ava mushure monge ndadedzwa inini mapurisa akati katakata vakutotumira mwana mutenda unoshedza munini wanga auye ndopandikasvika mapurisa akati katakata ati ko chii mbona mapoto akangodhemejeka akaponywa ponywa madhishi akakwidibirwa bvanzi nogumbo achibva adhirikira tumwe tumapureti tukangotekenuka tekenuka ndobva vati ah rundodai mamwe mapoto akandopai mutoireti ndopandikazovashedza vachiti ko chiiko ava ndobva vasiteta nyaya yavo ndobva vatara zvese vakati aiwa hapana kana chibodzi chavaramba ndobva kutotsinha pamusoro pezvimwe futi kuti vano zvakati zvakatamba vakafuta kutotsitsa ndakapinda pavillage level sabhuku ako abvunza nemo nemo zvikanzi handina munhu handisi kuwapomera zvese shuwa ndikuita sei ndikuzvitenda vabva kumapurisa ndobva vapwanya imba yavo akatotorwa nasabhuku ava kunzi vagare akatorwa nouyu murume wavo akasvika nabhoisika yake abva apwanya bhoisika iyoyo kukwira padenga wega kubvisa marata kupedza kusungisa zvinhu pasi bvu ndofure kusiya zendamisa imba yakaona iripo kare atotora kunzi ndopamba pano umu ndomatinorarama dai anga achinzi akapwanya yawo akasvika yawo akazovaka vave sezviri nani izvozvi pamba haasi kurara mwana uyu ambuya inini ndambokubvunzaiwo mubvunzo wangu ari kurara musango panoida kukubvunza ine mama kana nyangwe vamwene chaivo chaivo vakanzi vabatirwa zvinhu chinovachitukise asi chitukiso asi kuti tangopona nawo zvezuva chedu nokuti ndogara muchiroho zoenda kwandakaita ane maonero angu munogona kunge makatoenda kuna gona makati kwangu kune murume kwete zvezvatoenda pazvijekero ini ndinopanguwo nemambo pindurai dare nhaika kunzi muroyi nokunzi hure pamashoko mairi aya rakakosha chaizvo chaizvo ndoripira munoona rakareba aiwa ndinyasoziva amwene vakakuti hure imi makavati varoyi akanye pamazwi aya gobvu ndoripi pano mumwe ipapa Apinduri. Amai muri wopedzisira. Ndibvunze gogo Pamusoro yekare ava ndigogo wangu yamai murume wangu saidi zvaamai wavo ndinoera tengo nyaya yakatangira kumunda vanobva vasiya vanetsana nomurume vanasekura vanetsana kumunda kuye kuye nofunga munda kwakwaishandwa zvezvi kushanda zvezvi isu tanga tiri murukowa tikazongoona wahakane baba naamai vari kurovana paya pakazara varume Varume amai ava narume vava titoona a munhu akutobvisa hembe akutange ndiye. Katano katano hembe paya vakurowana. Hembe yabviswa tikazosvika kuti chii ndopavanotsana neumwe murume anonzi Shava. Tikazosvikawo isusuwo zviviri kubva tangobva tamira. Tamira kudai so tabva takutaisawo tichiona kuti ah, vanhu vakunetsana murume ainzi Shava. Amai makakwana here? Every day munogara makanyadzisa murume wenyu. Ezvinozviona ita akonana zamu here? Varume vakaita mabva kutoshedzera wachitonzwa wakutofamba wakutoshedzera ndakaona mazamu mahombe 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 tikati pamwe nyaya dzaperera kupi kwasvika yamangwana yacho kuseni pandinogara padhuze nepanogara kuta ndakangonzwa kuseni iyaiyaiyaiya ndobva ndamuka ndobva ndapfeka ndobva ndaenda kunomirawo panext door ndakagumata kudai ava mai ndakavashedza ndakanotora imwe hama yavo yanoti hama yavo ndini ndabva ndanomushedza pakuti tikaedza kuvakanzira kuti tione kuti zvii zviri kuitika Ah, vana kunzwisisa zvikanzi eh, mapureti ndakanda mutoilet ndakaenda kunonyura kachembera. Ndakaenda kunonyura mapureti ake nemutoilet mandayakanda. Inini mapureti handisi kutenda. Kakurambidza sei mwana wake noanorara naye kuti abve pastand papa tonotsvaga stand yedu stand takaiwana kare tikapinda samba. Ndiye paiva kunetsana kuti ndakazoenda kuna gogo ndikuona vari gani. Ndokuti ndakavavhura inini pakatodhinda chi akungoziva panorovadhinda kana rikangomara panotoonekwa kuti parova nechi nedhii. Mangwana achizoshuwa ndikamuka ndikavaperekedza kudhura. Vakaramba kuti amai vasunga vakati ai ini ndidai ndatora peace note. Pamba panga handichada kana chichakurana nomurume wangu hati akuzoshuwa ndini ndikavaperekedza. Eh, vari kuramba vachizoti zvichadzokera. Zvikanzi kuti wasungwe inini handisi kuda pane mwana mwana anotamba. Ndoda kungoti chete chete vasukuruke pamba pangu. Mangwana yacho iyoyo ininiwo ndati ndakamira pakona ndikaona ah, vari kutsomana. Amai akabata bhebha. Amai ah, zibhebha rava zibheneti rinotyisa. Vakabata bhebha kudzi. Ndopakanyarara paye ndikangoti hapa cha. Ati mhanyisana nemurume wavo. Murume ari pamberi. Tadaro manje. Razuva rechitatu. Ndini kutopota ndichitoita kukanzira guga vasikana kudya kana chikafu zvavari izvozvi izvi kutenda kutoita kuvachichidzira kuti wane kudya chikafu. Razuva rechitatu ngarikangobva rachiti gogo idyai sadza. Izvi zvamukuita muchego onai muchengeta muchero vanochengeta magogo akastroke sisi wavana. Ndikati onai mukafa imimi ka vanochengetiwa nani. Takonzwa mhere. Pakaridzwa mhere zvekuti vanhu vakamhanya kuuya pagogo vaitokunze pagogo hameno zvaitika. Pane vamwe vari mukomiti vanoshanda nasabhuku vakatomhanya kuuya vati tikati inoende motaisa pamwe wadonhedza mwana kana kuti hameno zvaita pamwe warowana mumwe mwana akadonha akakuwana aya vachingochema chibva vachikwidza makati kwidza kuenda pamba pavo panoti makaka so kubva muground vakaridza mhere ndofunga zvimaminetsi 20 minutes kana ndisingakanganise dzakakwana tabva kudaro tikazongoona munhu apamusoro pemarata marata achikwatirwa achikandiwa marata achikwatirwa achikandiwa pavaya paya kuzotoona a yamangwana kwakuti usiku ka tikangoti yoerege tiende totemwa nezvidhini pamangwana tikazoona a imi asara foundation chete musi wacho zvakaitika ndini kaenda unotora sabhuku ndakavatsvaga tikunga ndakabva nguva yekutsvaga ndichikundi wawane kuti vauya vabatsire chii Mazita iyi ndokupedzisa nemuridzo wemunhu plus muri sei Alright, gogo munodei munoda kufamba here nemhuri yenyu inini kuno kana musingadi kuripiswa ini ndikuripisa ende handibvunzwa kuti kuripisirei zvinoenda kumba kwenyu ndozvandichaita kana siri kubva muda kufamba here muroora nokuti evidence kwatiri isusu yakakwana kuti muroora haana respect saka munanga yehuroyi ende zvakawanda zvaaita inini nomuroora ini handichada pamba pangu aiwa ndikuzviziva ane stand sabhuku ndinavo ndisavakagara muchitaurira anoziva mastands tinopa Ati inini muda muda kufamba here muchenezi? Kufamba zvouro izvi. Eh. Ehe. Asi anenge asisi pamba pangu. Anondiuraya nebanga. Aiwa ndagogo. Gogo. Teerere ndazvinzwa. Ini kandiona zvainge ndatoona kudhara. Amai ava vambosungwa vagara. Inyepe. Masungwa ka. Ndino mashuka kuti inyama magara pane mwana. Mama agara vana chechi. Mama garisira makoma kuno makoma. Andizvo. Step yemunhu inokuudza zvana. Inokuudza. But anyway haisi mhosva. Kuzvarwa kuzvarwa tezvo zvakasiyana. Ambuya, muroora wenyu abvunzwa mhosva dzese adzibvuma. Mambo vasati vakubvunza kuti munoda kufamba here, vati munode chii nekuti muroora akakutadzirai, hamuna kutaura. Kufamba baba ndinoda naye andibate paakandibata pacho kuti aiwa amai makadya murikudya mwana wenyu mari hembe dzake dzekungwarirwa nedzekupfekwa nemayowera yangu yenda kutinyengeredzi kwacho onditobatirwa mushe mushe asi tichifamba kudaro baba handichada pamba pangu ngaabve zvake pamba kubvira akati ndichatokugadzira izvi zvataita zvishoma izvi. Inini kana atete vachidzima kufamba iyoyo inokati yeevent yenyaya, but ini ndiri kuti mukufamba imomo muchiitwa munoora ngaadzose mudziyo, ngatenge midziyo yaatete avadzosere midziyo yavo. Ayo, inini ndikuisa newe ndechipiri kuudzora midziyo, ndichazvitaura. Munoziva nemutoro matino takaverenga nyaya dzaitongororo dzawanda kutunga midziyo kwayedu kusupermarket kusuku chimwe chimwe then kuno imwe nyaya taurika panapa tiyopera yazvinonyarara ndosaka vabvunzwa kuti ambuya munoda kufamba here, saka vatinoda kufamba pamunenge mafamba bere renyu munochengeta pakati, hembe dzakatorwa dzomunoona dziye muri kupfekedza bere renyu, vatorwa bere reroonekwa. Iwo muroora unobvuma here kuti amwene wako vati ngatifambei nenyaya yeuroyi hwakavapomera? Pari zvino handikwanisi because ndiri pacommunity service, ndiri kuenda kupeace order asi ndiri kuno ndakuripa kuti peace order uyu vakatotora ndera ndatanga community service bva vatenda kupeace order. Ivo vana vapfuriri vacho vauya, vanhu vapfuriri vawa dzimwe nyaya dzataurwa pandopikisana nadzo, handamusa hembe, ndairohwa kusvika ndakapera tichite ZANU PF yasvika pakubva nekurohwa, asi kuti dambudziko ava vanoti hama yavo neava ndobatira kukosa. Airoende. Ndairohwa nemurume wangu, zvavatangira kumunda, zvavatangira pamba. Uroyi, uroyi wamaitaura imini, murume akataura nyaya yeuroyi mamera uyo ayamwa mukaka uyu, munoziva ayamwa mukaka uyu akataura nyaya yeuroyi hwamai vake. Zvihangu ndinga Handikubvunza inini, ndoda kuti ndipe anhu. Zvatinotaura tumba menu hamuzvizivi, asi izvi zvinhu zvinotozivikanwa. Ine haisi secret ama uyo haana kutaura muromo kuna amai vake. Kana vari kunzi anoziva kuti vanoita uyo ndomuchenesa, haana kutaura izvo kuna amai vake. Zvomubedroom menyu here ndizvozvo, handingaziva zvamunotaura, kasi akaudzera amai vake kuti murware akambokuudzera namai masitozvitaura namai ndimuzvari wacho. Ina handingafungure zvandakaona zvinomusha maratidzi kuti zvakanzi zvakati zvakati ikoko, handiko handifunge. Tuwaste time, amai ava vane mental case chaiyo, because kana uri munhu uri mumusha, ziva zvinokugarisa mumusha, ziva zvinokuchengetedza vana vako. Ava amai ava vasi kuziva zvokutaura. Zvandataura mazvinzwa that uyo akambonongedzera here amai vake? Kwete. Ndomubvunzo wangu, mavanongedzera kangani imi? Akutotangira. Kangani matanga? Eh? Kamwe chete. Kamwe chete? Zvaitika zuva one. Eh? Zvangoita zuva rimwe chete. Zuva rimwe chete wakasvipira mati zurei nai makambotora zvitunha mumamochari, unotora chimwe chitunha chikunhuhwa mati unoawana here? Kwavana awana kupi kusvipira amai aya? Unoziva kuti wakasvipa chitunha hazvipere, unogara uri munhu wekusvipa chete. Makazviona kupi kusvipira munhu mukuru azvara murume wako, wakuti murume wako iwe? 75 years. 75 year old. Itarisa kunini because ndini handisinyara kutarisa iwe. Wakazviona kupi? Apakaputsika. Une vana vangani? Nemurume une vangani? Wako wakabvire kwakunga uri kumurume wako nga uri vana vairi kana mumwe chete? Pandakabvireko ndakabvirawo nezvikonzero zvakaitika. Zvinenge zvei? Atendangonetsanawo asi Nenyaya yei? nechiramwa chokuti ndakanetsana nemunhu mwoyo wangu Unobva wasviba. Ko wadii kusviba apa nekuti amai vako vairoya? Wakaenda usina mazwi? Ipapa hazvina kuitika. Hazvina kuitika. Inini gogo kuwesa nguva kuti vafamba. Nokuti mhosva iripo kudhara. Inini ndinoti muripe gogo vangu mbiri. Kuputsa musha munyika medu kana kupisa imba kana guva kuenda moto hapana asingazvizivi hamuzivi kuti mhosva mombe nembudzi kuputsa musha imombe nembudzi wakuwana right kubvisa right yemunhu uyo kuwana shelter. Pamusoro Eh. kuputsa kwandakaita, ndikaenda kuna sabhuku akati inini nekomiti ndiri kutsvaga kwekugara, saka kuputsa kwandakaita nyumba iyi Sanganisi nyaya. Asi Makaputsirei musha? Chikonzero chaita ndiputse musha ndii, chimbonditeerero zvandikutaura, pamufane pane chipesana. Kuputsa kwandakaita musha Aiti zvagara ndinokuteerera. ndine zvinhu zvandakutoona chinovakisa kwachiona kwatichaita ndokuwirana kwandakaita nemurume. Inini ndiri kuti une mhosva. Ai baba. Aifanira kuti Nyararai. Mapuwa nakuchembera kuti iwe wakuchizopano aifanira kupanya imba kuti mutore zvidhina ndiyani. Ai baba, ndikataura hangu zvakawanda, asi kuti nemurume wangu takawirana kuti ngatibvisei zvidhina izvi tinowana. Ari kunyepa, hatina kubvira kuti pazi sabhuku anga atizoti tiende unotsvaga pekuti aise pekuloja. Ndobva ndopakapinda ati androji ndotopaza kamba kako, ndoona kuti unogara kupi. Ezvakura musango. Ndokuona kuti unogara kupi. Akangobata shepa yake, ine tumaoko. Ndokuti utsvage. Amai, mubereka. Andakapaza kamba kako, ndokuti utsvage stand. Sabo, pane mastand akapa vanhu vana sango makomo. Makamboera? Pane pakumboera? Pamusoro mambo, murume uyu taitarisira isu polisi yedu tinoti hatipe mukadzi stand. Uyu murume uyu haana kubva ari kurequesta stand kubva nekubva. Aiwa. Amunaya akauya achiti, "Sabhuku, ndadzingidzwa nebhemba kuti mundipe stand." Takati, "No, hatikwanise kupa stand nepressure, asi tingakwanise kuzokutsvagira tokuisa papi. Kana takuwanira patinokuisa, zvinotora nguva chienda kunoroja panguva yatinenge chikutsvagira tsvaga pokugara." Naivo, mune problem here mwana wenyu? Hamuna. Akugara musango. Ari kutiza bhemba raari kudzingidziwa. Enda munosaina amai. Iyo kamhiripiri kari pamba pako kakanzi kachi. Kachoro. Aka kati sepuchoro. Pamba pauyu. Pane kamhiripiri kanovava zvokuvava zve. Une chii kumba kwako iwe? Hapana chandinacho. Ndinoda kuti muite list yamunoenda nayo musi wa 15 yezvinhu zvakaputswa nemukadzi wako, handiti? Gogo, munonyora list yenyu, musanyepe. Gogo, munonyora list yenyu. Uyo anofanira kuzvibhadhara kusvika mwedzi waOctober, anofanira wapedza kubhadhara zvako. Wazvinzwa here? Vana vako, mwana wako wazvara ndokuti agare musha, kana iye agare musha. Pamusoro, zvinhu kumba zvitoripo, asi papo vakati yakapurisa, ndinoda kuti Mati, mati gogo. Akabva nazvo. Aiwa. Baba. Mirai, mirai gogo. Iwe, zvinhu zvakatekwa kupi necha? Zvinhu zvichakabva nazvo kwakabva. Ndezvangu, handiri kuvaripa nai. Kanhu kanonyepa. Poto itori nyowani. Pamusoro iyi, toda kukutaurira chivanhu inonzi Shona. Naika, hakuna chinobviswa nouyu chaakabva nacho kumusha kwake achikupa imimi. Hakusi kuripa uku. Auya nani? Ama yako kumba kwenyu? Handina. Eh? Handina. Havana dzakashaya, dzakakura kwamai. Amai vako, hama dzaamai dziri kupi? Unotori iwe wogadzisa upenyu hwako, unozozvitera mumashure. Handisati ndambozviona kana vanhu vese hapana asinganetsani naamwene, pana asinganetsani naamwene. Vamwe vanotokumbira imba kuti, "Amai, a ndadya ndaguta, ndipe hangu ndibikire panze tokurara mundipa." Handisati ndamboona munhu anopwanyira amwene nokusvipira kuti pu. Izvi zvoda kuti muende kufamba muzive kuti muripei. Ini ndiri kuisa mombe 4, ehe, ndiri kuisa nekuti ndaona zvinhu zviri kuitika izvi, but ah, wakanya wena, wakanyira mwana wake singaiti. Misire mombe dzake 5, oripa zvinhu zvaamai. Zvaakaita mombe pa5, mombe nembudzi ndezvemuno mabushu. Handisanambo, this is the first time ndaane makore ndichitonga, ndifunga ndaane, this is the fifth year nei, handisati ndambozviona, handisati ndambozviona, ndo first time yangu anotipa mombe nembudzi. Ukarega kuenda zvinhu ndezvako zvorevererwa nevakura, tikuedza kusunungura here? Ndambobvunza, iwewe ndiwe murume waamai ava? Saka takagara kudai so, uchiona amai vachitandaswa vanopemba nomukadzi wako, unotowo kudii nomukadzi wako? Iye ndiye achitandaswa nopemba. Handizviona. Wachigora kumbokotsera, wachigora. Ina handingakuudze zvekuita nemukadzi wako, kasi kana ndini naivari, iwe unoti kudii? Eh. Kuroora kwacho ndinotwara nokuti hakuna chokuti chaari kutoparira, ari kuparira kuti mwana waakazvara iye achazobhadhara izvi, mabhadhara kwamuri mambo, achatozobhadhara futi kuna hama dzake. Aiwa, mombe 5, 4 idzo dzikuenda kumusha kwaamai, unodziwana kupi nai mwana iwe? Unodziwana kupi? Ah, kasi mhosva da kubhadharwa, ndinokuti wobhadhara, kupa 3 months ekuti uise zvinhu zvakaita se izvozvo, tikusunungurei. Zvakwauri chamakufu kana kuwarira kana kurinyororesa kana kuita sei, zvati kwauri. Ini ndati nyaya ida kubhadharwa, kana unobatsira mukadzi wako, nokuti mhosva iyi ndiyako. Irumba mavo. Ndiwo wakatora munhu anobva kuMozambique, akazvarwa muno, ani kukura mari mwana apa rufemera mudenga, kurwara kurwara. Ava ka ava vataura zvechitunha, kuti chitunha hachisvikwa dii, chinosvikwa munochiziva vabereki muno, todi ndo inosvikwa. Ane mhosva homwe mwana asaina here mukuru? Eh, takupa, tinokupa one month mapoto, tikupa one month, unonoaunganidza waya nawo, handizvozvo? Monyora list yese, toya towirirana musa 15 chakati chakati chakatotenga. Amai, kana mafunga kufamba kuti mwana wenyu abhadhare chaizvo izvo, kuti mwana wako abhadhare chaizvo chaizvo, mouya kudai inandazera nemamwe, ndototya kukutongai, ndotoshaya kuti ndikutotya kukutongai me. Nyange dai maa muchibuda usiku, handaigona kukuderera mbuya munobuda, taingotsvaga wei kuti tikubatei. Zvotaurwa nevamwe vanotaura kuti aiwa, matikanganisa, matinyangadza, takonona kupaona asekuru mabatwa nevamwe, kwete ini. Zvimwe vazukuru vari kuseri, vasikana. Kwete inini kubata inini kuti kuguma mabuda ndozvigona. Mupinda 75 kana maa muchibuda zveshuwa, simba munaro. Uyu anopenga uyu. Anopenga here? Uyu ndiye anopenga manje, okuone nhamo iyo ndapedza. Akutaura kuti muromo ukanzi usungira pamba pako. Naiwe chamani, nai ndamutiko murume uyu. Ndakufuga norukuwarira. Kana unokufuga unaro. Zvinoreva kuti kudii iwe chamani? Make a decision upon this person. Lady. Kana iwe uchifunga kuti iwe kubuda nhasi uda kufa Ndinoda kudii kana ndotaura izvozvo? Kalife ini kanondifambira nemuite. Ina ndotaura izvozvo, mashoko mazhinji baba handina kana mutinesi wangu wandinaye, asi Usisidiwe. Zvakutaura ndezvekunyepa. Kozvematongo nekuti Matombo ichokwadi, kukwadi ichokwadi, zvokuti anzi ndakazobatirwa bhemba, ndakazoita sei, kunyepa. Nyaya haisi chokwadi here? Maturuzi agara atori mumba, asi kuti akaita ugowo kuti shungu dzake imba iyaida kuti Waramba iwe, handikuteerere iwe, chinyarara. Waramba, wati mapoto ndakaenda kutenga kubhindura. Eh. Wakati kabhindura? Poto ndakabva mandiro, ndandakabva. Kasi wazobvuma ukati ndezvangu, kunyange zvindakabva nazvo, ndakabva nazvo. Aiwa, ndati kwete kuti zvese zvakabva kumutoni. Mandiro ndakabva kumutoni, poto ndakatotenga musi ndafika, saka munda kwao ndatenga ari maviri mapoto, chibika kunda kwausara, asi kuti vakati Asiye agare madii. Vakati Mhosva anayo kudhara, kana tikavaremekedza, mhosva anadzo kudhara. Vakati poto yakabudisa nditengere tudiki kwangu. Tiendai kumba, tada kupedza nyaya. Vachigora haunisi kutaura, uda kutaura, mambo apedza kutaura, nyaya yapera. Endai kumba, imamai munotsvaga zvataura mumeina. Mouya nelist yezvamuri kufungidzira vakabata yavo. Pamusoro handina pekugara. Eh? Handina pekugara. Imboendai kunoto. Munokuti munoramba muchiparira mhosva munyika mangu ini. Nhasi endai kunoto. Kana makasaya nazvo zvinokuteera imhepo. Handinei nazvo ikoko. Uyu anogona kusara achipa amai ake asi zvinokuteera nekuti haasi akazvipira. Apa ndikuita community service. Ende mokumbira kupolisi. Community service ndeyekuwa. Zvinondokubatsira sei nhai sisi? Ah, kuendaita sei? Atema. Mwana wenyu achema. Ati makandidzinga manje. Handina pekugara. Handina pekugara ndichipa community service. Asi matyira angu manje anogona kundofira munyika medu. Ai baba kunyebero zvakungotsvagira mashoko kuti Kana kupara ava vanhu vawanda Aiwa maite ndapedza vakawanda, kama. handina kuti- Mama maite ndapedza kana kupara imwe mhosva kusvikira kuti amai ake chitatu. Nokuti ambosvikira kaviri. Ini handidi mafungira angu ini. Semwana wenyu wamukapa mutsvairo. Iyi mutsvairo uyu paka handitsvaira. Ngaaende. Pematano nakugara kubva maipwanya merendo kugara. Zvidhina sabhuku anondipupurira kuti ndakava kaviri kumba kwake akati ndikutsvage kugara nekomiti zvidhina zvebesika izvozvo nezvimwe zvatatenga tachiva kunovaka kwatudonobira nasabhuku Ana inyaya yada kupedzere. Kunogarwa zva community service. Regai tivapindura maya. Mambo ane makurukota ake anotonga nawo ndizvozvo. Kunogarwa uchiita community service kumba kwasabhuku. Ende muona ana sabhuku echisunga imene. Yapedza.